tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo. Ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka. Ndichivimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pamunamato watakava nawo namufudzi Chris. Takaita mazuva matatu ekunamata zvekutsanya. Mufudzi Chris vakatitaurira titanga gore kuti Mwari vakavarayira kuti mwedzi wega wega tinofanira kuwana mazuva atinonamata zvekutsanya. Angava mazuva matatu, angava mazuva mashanu, kana manomwe, kana chii, zvichingobva nokuti Mwari vanenge vatungamirira zvipi zvacho. Pose patinoita mazuva akaita saizvozvo, batanai nesu tichinyengeterera nyika dzedu, tichinyengeterera nyika dzepasi pano. Zuva rokudzoka kwaJesu rava pedo. Saka nyangwe Satani watsvukisawo meso, ari kutsvaka kukanganisa zvinhu muupenyu hwevanhu, mudzinyika nemumatunhu, zvikuru sei mudzinyika. Satani ari kutsvaka kukanganisa zvinhu nokunyonganisa zvinhu. Ndozvakataurwa neBhaibheri. Rakataura kuti mumazuva okupedzisira ndo zvichange zviriko. Hondo, guhu rehondo, zvinhu zvichida kunyangara nemakei. Satani ari kuziva kuti nguva yake yashoma. Saka unotsvaka kugudubudza pose pose, achitsvaka kuda kukanganisa pose pose. Asi tinotenda Mwari nokuti tine munhu waMwari, mufudzi Chris, vari kutungamirirwa naMwari kutivonera zviri kuda kuitwa naSatani, vachitiyambira, vachitiudza, vachititungamirira kuti toita sei. Saka mazuva iwayo paanenge achiuya tichapota tichingokuzivisai saizvozvi muchigona kubatana pamwe chete nesu. Asi ndo akatenda zvikuru iwo mufudzi Kristu. Ndo zvekare anotinyorera bhuku reRhapsody, rinova ndiro ratinonyanya kushandisa paminamato iyoyi yatinokupai. Zvekare inotitungamirira pakunamata kwedu nepakudzidza shoko raMwari. Ndoda kutora zvekare chidzidzo kubva muRhapsody mekare imomo. Chidzidzo chandinofunga kuti chichabatsira vakawanda vedu, chichabatsira vazhinji vedu kuti tigone kufambidzana naMwari zvakanaka. Tisaita zvinhu zvisina njere, tiite zvinhu zvine njere. Nokuti mukungoita zvinhu zvisina njere tisingazivi takavarayirwa, ndo munopishana zvinhu zveupenyu hwedu imomo. Tozoshaya kuti sei zvazoenda nedivi risiro. Inyaya yezvatiri kungoita takavarayirwa tisingazivi kuti tiri kutokanganisa. Asi ndo saka dzidziso dzakadai dziripo. Kwanzi shandisa zita raJesu zvine rukudzo. Zita raJesu rinoda kukudzwa. Jesu vanofanira kukudzwa. Vamazuva vanotaura vachiti Jesu hauna zero navo. Nzwisisa izvozvo. Jesu hauna zero navo. Haugoni kutaura pamusoro paJesu
sezvinonzi ungotaura pamusoro pomumwe munhuwo zvake asina zvaanoziva. Ndosaka dzimwe nguva ndichiyambira vanhu kuti musangotaura chiti Mwari vatikanganisira zvokwadi, Jesu vatidarireiko, Mwari vatitsvata. Mashoko okutuka iwayo. Zvikuru sei kana uchitaura kudaro uchireva uchitaridza kusafara pamusoro pezvinhu zvinenge zvaitika. Wafirwa unongoti Mwari vatitorera baba vedu, vatitorera mai vedu, vatitorera mwana wedu. Vakanaka ndo vanotitorera vachienda navo. Vatisiya tiri mudambudziko, vatisiya tiri munhamo, vatisiya tichichema. Uri kuudza Mwari uchiti mandisiya ndichichema. Handizi kuti uri kurevei. Mashoko iwayo mashoko okutuka. Haafaniri kutaurwa. Mwari havana chakaipa chavanoitira munhu. Pano mumwe wakataura kati Mwari havadyi chomunhu. Ziva izvozvo pamusoro paMwari. Ukanzwisisa izvo pamusoro paMwari, kunamata kwako kunova kwakajeka, kunamata kwako kunopinda mugwara. Asi kana uchingurungofunga Mwari seruvangu, segondo rinogona kungouya rikakunongera nhiyo rikadii, hapana kunamata kwakati tsvikiti kwaunomboita kana. Uye zvaunoshuvira kuti Mwari vakuitire hazvizongouyi. Mwari havadyi chomunhu. Mwari havana wavanokanganisira. Mwari havana chikwereti nomunhu. Mwari havaiti chikwereti chomunhu. Vakataura zvikanzi chero dai ndandine zhara handaimbouya kwauri kuti undipe zvokudya, nokuti ndini muridzi wemombe dzose dzakazara churu chamakomo. Kwanyangwe ndikanzi ndaita nzara handiuyi kwauri. Pakaita chandinoda handiuyi kwauri. Haleluya. Vakatokwana vakadaro. Tisu tinofanira tiri kutsvaka Mwari. Tisu tinofanira kuva naMwari. Tisu tine zvatinoshayiwa, zvatinotsvaka kuti Mwari deno vatiitira. Mwari haana chavanoshayiwa, chavanotsvaka kuti deno wavaitira. Haleluya. Saka usavavonera kudivi iroro revanhu vangangokutsvata, vangangokugura kunorira, vangangokuorora, vangangokukanganisira. Saka waishandisa zita ravo zvine rukudzo. Exodus 20 ndima yenomwe kwaye, usataura zita ratenzi Mwari wako zvisina maturo, nokuti tenzi haangaregi kupa mhosva munhu anotaura zita rake zvisina maturo. Kristu otaura kanzi vaJudha vaisabvumirwa kushandisa zita raMwari zvisina maturo. Ndo vakanga vachitaurwa navo muna Exodus apo. Izvi ndizvo zvavakarayirwa musungano yekare. Ndizvo zvataona mundima yatavhura nayo. Yati usataura zita ratenzi Mwari wako zvisina maturo, nokuti tenzi haangaregi kupa mhosva munhu anotaura zita rake zvisina maturo. Zita raMwari iguru. VaJudha vainzwisisa izvi. Vaisatoda kuritaura. Zita ravaitoshandisa nderokuti Adonai. Vaisatoda kuritaura. Zita rokuti Jehovha, zita rokuti Yahwe, vaJudha vaisatoda kuritaura. Nazvino havadi kuritaura. Kwaye vakapedzisira vakutoritsiva nerunoti Adonai. Vachitsvaka kunzvenga vachiti zita iri rinoera, iguru, hatingangoridani. Ndo mafungiro avakanga vanawo zvichibva pane zvavakanga vaudzwa naMwari. Kwaye vanyori vavo vairemekedzawo zita raMwari. Vaisangonyora zita iri. Kwaye vaisangonyora zita iri. Vaitanga vageza pose pavainyora zita racho. Haleluya. Pavainyora seBhaibheri kana kudii, nokuti ndo zvavaitaka. Vaitora Bhaibheri rimwe chete kuti awande. Vaiva navanyori
vaifanira kunyora vachinyora ndokuchengetwa kwakaita bhaibheri kuti tizoriwana nhasi. Ringade rakatorova kare nokuti pane vakawanda vaitsvaka kuripisa, kuribvarura, kurirasa, kuridii, zvese izvozvo. Asi vaJudha vachitungamirirwa naMweya Mutsvene vakanga vadzidza tsika yokunyora vachiita kuti mabhaibheri iwayo, mabhuku iwayo awande. Saka waiti ukapisa riri pano asi kune rimwe riri uko, kune rimwe rakavigwa uko, kune rimwe rakavigwa uko, ndo zvakaita kuti tiwane mubhaibheri izvozvo. Saka kwai pavainyora vaiti kana vakasangana nezita raMwari nepakanyorwa kunzi Jehovha, avanyori anotanga waenda unogeza. Ndo zvaiita kunamata kwavo. Vaiva netsika yokugeza vachiti tinombobvisa tsvina. Zvinhu zvavaita hazvina kunzi tizviite nhasi. Saka kwai vatanga vatonogeza. Hazvina basa kuti vaisangana nezita iri kakawanda zvakadii. Saka waita achinyora akasangana nepakanzi Jehovha, asati apanyora kuti Jehovha unombonogeza, odzoka onyora kuti Jehovha. Achibva pakunyora kuti Jehovha akasangana nerimwe zvarakanzi Jehovha, mchinguva chidoko achangobva pane riri, akasangana nepaka Jehovha osumuka zveoenda unogeza, odzoka onyora Jehovha. Kana paari kunyora ipapo pakange panana Jehovha 20, achageza kanokwana 20 asati anyora zita iroro rokuti Jehovha. Saka ndo mafungiro avaita. Kwai zvina basa kuti vaisangana nezita iri kakawanda zvakadii, vaitotanga vanogeza vasati varinyora. Vaidai nokuti vaiziva kuti Mwari vakuru, vaiziva kuti Mwari ndiwo mutongi wenyika ino yose. Vakanga vaonawo mabasa aMwari ava iwayo avakanga vaita pakati pamadzibaba avo. Vakanga vaona nokunzwa pamusoro pekutsemurwa kwegungwa dzvuku, zvishamiso zvakaita kuIgipita, mana yakapiwa madzibaba avo, zvihuta zvavakapiwa vari murenje, gore raifamba richivatungamirira masikati, shongwe yomoto yaifamba yakavatungamirira manheru. Vachiona zvese izvozvo, ibwe richibudisa mvura, vachiona zvese izvozvo, vanga vasvika pakugutsikana tiri kubata nomunhu mukuru pano. Ndo zvaunofanira kuzivawo iwe. Asi rangarira kuti vazhinji vavo vatiri kutaura vanga vakutawo zvokungoverenga, kuti ndo zvakaitika kumadzibaba ake, kuverenga kwauri kungoitawo iwe. Saka usati avo vanga vaona vazhinji vavo vainyora kudai vanga vatori zvizukuru zvezvizukuru. Saka vanga chinhu chavaingoverenga, maverengera auri kungoita iwe ungoverenga kuti Mwari vakatsemura gungwa dzvuku, vakabudisa mvura mubwe, vakadai. Saka kana ivo vagona kuzvigamuchira, newe unofanira kugona kuzvigamuchirawo. Haleluya. Kwanzi izvi zvinosiyana nevatsvene vamazuva ano. Vatsvene ava vanongodana zita raMwari, vanogona kuridana vachidya zvavo, kana kuti vachikanuka kuti Jesu ndo zvinoita vanhu. Jesu wangu. Havanzwisisi simba riri muzita iri, havanzwisisi kukosha kwaro, havanzwisisi kuti Jesu ndiani. Ndosaka vachingotaura kudaro, vanopika naJesu, vanodai, havatozivi kukosha kwaro. Ndozvatiri kurayirwa kuudzwa kunzi tipangwarire ipapo. Kwai Jesu vakambosangana nemumwe mukadzi uyu akanga ari weSamaria. Vakasangana naye patsime, vane mashoko avakataura kwaari. Tinoverenga mashoko acho muna Johani 4:22. Anoti, chete imi munongonamata. Ndi Jesu ari kutaura. Kwai chete imi munongonamata, asi hamuzivi zvamunonamata zvacho. Isu tinoziva zvatinonamata, nokuti ruponeso runobva kuvaJudha. VaSamaria vaisava vaJudha chaivo. Rudzi rwavo rwakanga rwasangana nemamwe marudzi. Saka tsika dzavo dzakanga dzashanduka. Vakanga vava kunamata zviumbwa. Vakanga vasisanzwisisi kunamata Mwari. Saka vakanga vasisakudzi Mwari nomazvo. Vanhu vanhasi vachiri kusakudza Mwari nenzira iyi. Iwe haufaniri kuva netsika iyi.
Jesu ndimambo. Izvi ndizvo zvaunofanira kunzwisisa. Jesu havasi munhu mukuru chete, ndiwo ukuru hwacho. Saka iwe ungavanamata, vanamate uchinzwisisa izvi. Usangodana zita ravo, ridane nerukudzo. Vanhu vaisingodana havo Jesu vachiti Jesu, asi izvi zvakazoshanduka. Zvakashanduka mushure mekunge vamuka kuvakafa. Apa ndipo pavakatanga kudaidza vachiti Ishe Jesu. Ivo vakamuka vawedzera masimba ndiJesu ava. Vakamuka vava ivo mambo wezvose. Tinogona hedu kuvataura tichiti Jesu. Tichitaura onai zvaitwa naJesu. Tichitaura hedu. Kwanza saka tinogona hedu kutaura tichiti Jesu, asi hatigoni kuvadaidza kudai kana tichitaura kwavari. Kutaura nezvavo tiri vaviri hedu tichitaura zvandaitirwa naJesu vedu we. Haleluya. Asi kana totaura navo, kwanza hatifaniri kungoti Jesu. Ivo ndimambo. Saka tinofanira kuvakudza. Izvi ndizvo zvatinoona mutsamba yokutanga kuna Timoti chitsauko 3 ndima 15 kusvika pandima 18. Inoti avo vachazotaridza panguva yavo kuti mambo wemadzimambo ndiani. Iye Ishe wamadzishe, akaropafadzwa, ane masimba ose, ivo voga vasingafi, vanogara muchiedza chisina munhu angasvika pachiri, vasina munhu akamboona kana angagona kuvaona. Ivo voga vanofanira kukudzwa, vakakodzera kuva nemasimba ose nokusingaperi. NdiJesu ari kutsanangurwa nezvavo. Haleluya. Kana tava kutaura kwavari, tinofanira kutaura kwavari chiti mambo Jesu. Tofanira kuti mambo. Inga pakutaurirana tega tinodaro wani. Makadiko mambo. Makadiko changamiri. Jesu hatifanira kungotaura ngoti Jesu, mambo Jesu. Ishe Jesu. Uchivanamata, uchivarumbidza. Ishe Jesu ndinokutendai. Ishe Jesu ndinokunamatai. Haleluya. Usada kungoti vangokwana mukutaura kwamazuvano. Hauda kusvika wakuti boss. Haleluya. Tinofanira kufara tichisvika pamwe. Ndoza kuna vamwe vaimbi vanoimba vachiita saizvozvo. Mutauro wavanoita vari kumombe, mutauro wavanoita vachitamba neshamwari dzavo vari ndo wavanoda kungoshandisirawo kuna Mwari. Kuda kungati zvakaipei. Usati wabvunza kuti zvakaipei, imbozvibvunza kuti mutauro iwoyo unogona kuushandisa kuna baba vako here kana kuna mai vako. Unogona kuna mukuru wenyika ukanoshandisa mutauro iwoyo here zvikapera zvakanaka, zvikapera mushe. Unogona kunotaura nyangwe nomukuru wako wechikoro uchitaura nomutauro iwoyo here. Unogona kuenda kuna sheve dunhu rako uchitaura nomutauro iwoyo here. Kana shewe dunhu rako achinzi makanaka, unongoenda kwaari here uchingonoti nhaiwe makanaka, ndionerewo nyaya yangu iri pano. Ndo zvaunoita. Hati unosvika uchitodetemba chose. Mambo wangu, Ishe wangu, ndimi makazodai. Vamwe vanotoda kutodetembwa zvisingatomboiti. Ukasatodetemba nyaya yako haina kwainoenda igamuchirwa. Jesu akuru kudarika vese ivavo. Taura nawo uchizwa kuti wakutaura namambo wamadzimambo, naIshe wamadzishe. Haleluya. Wakutaura nemunhu mukuru. Wakutaura naMwari pachavo, vakasika denga nenyika. Saka kwanzi shandisa zita raJesu uchinzwisisa izvozvo. Shandisa zita raJesu, taura nezita raJesu uchinzwisisa kuti ndimambo pachokwadi. Haleluya. Rekaiti
da kuti mutedzere munamato uyu mumashure mangu iti: Ishe Jesu vandinoda, zita renyu rinoyera, ndinorikudza, ndimi mutongi wa zvose, ndimi Ishe wamadzishe, ndimi mambo wamadzimambo, ndimi moga musingafi. Mune chiedza chamunogara machiri, chiedza ichi hachina angasvika pachiri. Ndinokutendai Ishe, makaita kuti ndikuzivei, makaita kuti ndirarame muchiedza cheshoko renyu. Zita renyu iguru, rinodarika mazita ose. Ndinokukudzai saIshe wazvose. Amen. Ngaitingonamata tichitenda Mwari. Oh, hallelujah. Maleso bronga listrama shigibasia, male prodilia strama jegonde, makiria drama zogea. Baba, ndinokutendai ndokurumbidzai. She Jesu, ndinokunamatai, ndinokukudzai. Hapana wakaita semi. Ndimi mukuru nodarika zvose. Ndimi Ishe wedu. Ndimi munotonga nyika ino, munotonga kudenga, munotonga panyika ino, munotonga nyangwe rokugomba romoto. Ndimi muna masimba ose. Ndinokutendai. Chinyengeterera mwana mumwe wandanamata naye kozvino. Ndonamata, chinamata kuti taura maropafadzo pamusoro pavo. Vanonzwisisa kukosha nokukura kwezita renyu imi Ishe Jesu. Nezita raJesu ndinokutendai. Munyengeterera vose vasinzwa zvakanaka, chirayira kuporeswa kwemiviri yavo, chirayira kuporeswa kwenyama yavo. Ndinomira saJesu iko zvino, chirayira kuti vaporeswe, chirayira kuti vave vakukutu, vave vatano. Ndinodzinga mweya inorwadzisa misoro yavo, inorwadzisa misana yavo, inorwadzisa midumbu yavo, inorwadzisa makumbo avo, inorwadzisa miviri yavo nenzira dzakasiyana siyana. Ndinodzingira kure. Baba, ndinokutendai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichinamata saizvozvo, asi hatisati tapedza ngatimbowana nguva yekurumbidza Mwari tichiimbira Mwari. Usati wagamuchira Jesu, toda kuti tizokunamata pamwe chete newe mushure maizvozvo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Makana kisa mune masimba ose sarugare Ishe wazose munoyera zita renyu rinoyera makakodzera zita renyu rakakodzera. Imbaneni ndimi Mwari, makana kisa une masimba ose sarugare Ishe wazose ndimi Mwari.
Sarugare Shewa zose Noyera Sitare nyuri noyera Makakozera Sitare nyura kakozera Hallelujah, tinokutendai, tinokutendai. Oh, hallelujah, tinokutendai, tinokutendai. Hallelujah, Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*6*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera.
Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.